Wow. Verenga genealogy and just check. You remember our scripture? Yes. 1 Samuel 17, Matthew chapter 1. Yes. Verenga genealogy and just check them on paper. God bless you guys. God bless you guys. Wow, that was excellent. That take Jimmy here to here at the crusade. Wow. I honor the board leadership ya Sekuru na Gogolanga na wafanya mstara Jesu. Hallelujah. Sekuru Shapala walipo, Baba Katuza walipo and may God bless you. Baba Manjengwa, may God bless you. Baba Mtibura, may God bless you. New board members, Mwarumdenga, Nga Vitile Zakanaka mstara Jesu. Amen and amen. Yes. Today I want to provoke a prayer request to Mubani about their lives. Chikupanzania ema generation. Forces that derail destiny karatumwe yao tumisa. Varikusimuka. Hello? Mugati verengera. Thank you. Yes. Thank you. God bless you. Shoko kuna Matthew 1. Yes. Mazitateguru a Jesu Kristu. Lovely. Mazitateguru a Jesu Kristu. Mwanakomana wa Davidi. Mwanakomana wa Abrahama. Abrahama wakabereka Isaka. Isaka akabereka Jakobo. Jakobo akabereka Juda na vanun'una vake. Juda akabereka Farezi na Zara kumkazi wake Tamari. Farezi akabereka Esrom. Esrom akabereka Aram. Aram akabereka Aminadab. Aminadab akabereka Nason. Nason akabereka Salmon. Salmon akabereka Boaz kumkazi wake Rakabu. Boaz akabereka Obed kumkazi wake Ruthi. Obed akabereka Jese. Jese akabereka mambo Davidi. Davidi akabereka Solomon kumkazi wa Uria. Amen. Solomon akabereka Roboam akabereka Abia akabereka Asafa akabereka Josaphat akabereka Joram akabereka Ozia akabereka Jotam akabereka Ahaz akabereka Ezekia akabereka Manase akabereka Amon akabereka Josiah akabereka Jekonia na vanun'una vake nunguva yokuchapwa kwavo Babyloni. Shure kwokuchapwa kwavo Babyloni, Jekonia akabereka Saretiel akabereka Zerubabeli akabereka Abihud akabereka Elikani akabereka Azor akabereka Sadok akabereka Akim akabereka Eliud akabereka Eleazar akabereka Matan akabereka Jakobo akabereka Josefa murume wa Maria, iye akabereka Jesu unonze Kristo. Thank you. Wabereka kumsala Jesu. Wow. We honor the Lord for what He's doing. Vangani varikurangarira shumire yatikaita last Sunday. Quite this big Sunday, the other Sunday. Vangani varikurangarira what we're talking about. No, we're speaking about issue Yema generations. Most of the churches that Sataenda Wadoka Misha Jesu Wasatokera Nai. All our visitors, we love you. God bless you. Feel very welcome. Amen. Pandinege nishumira message easy kala kuti iya tupariza ngaisa perra pano apa. Ndinakundizwa. Carry these messages home and let them define your prayer life. Hello?
The reason why I'm teaching a message every Sunday, put up a calendar. You have to when Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday comes. You have an agenda for prayer. You have an agenda for fasting. Mabon. Hello? Sometimes even in home groups, when we share a message here, go and make it a prayer point. Because some of these things, they are not addressed just by preaching. They need you to follow it up by prayer. Just like when you sow a seed on the altar, you have to follow it up in prayer. Hello? Right. Now we have talked about my generations. Aya muchitimbu muchaona kuti Jesu usati wazarwa chapter yakaverenga chapter number 1. Pane imwe chapter isina kunyogwa Matthew chapter number 1 verse 0. Hello? Matthew verse 1 ndio inataka chita ndio ma generations chichi inataka kutaura mazita. Kana uchiwerenga Bible unobva wapa jamba wotangira pane nyaya. But nyaya idzi dzinakutangira pa verse 1. Pane verse 0 iripo. Verse 0 inoti kudii? Muchaona kuti verse 0 inoti Jesu waiva nezviprofita zvakanga zvapiwa asati azara. Hello? Munhu wese ari panapa zvaitaura mufundisi mako neyo yenyika isati yavapo, God already knew you and set you apart as a prophet and ordained you to be who you are today. Zvaroti pakapenda pavhesi 1 pachura Adamu, Mwari wakangaona Jesu kudhara. Hello? Saka ma-generations ari kuteerera. David ukazara Solomon, Solomon ukazara Aminadab, Aminadab ukazara Nengi, Nengi ukazodai kusvika tasvika kuna Joseph kana kuna Mary. But ndinoda kuona kuti Jesu divine agenda yake panyika kuponesa vanhu. Hello? Generation yakuzvarwa kana kutumburwa igeneration ine murume anonzi Joseph background kana kuti Mary. Life ameno zvainoita kuti Mary wacho na Joseph vasarudzwa nemimba iri divine, havana mari varombo. Hello? Zvonditaurira kuti unoona kuti kugona kwaMwari kana kuti uchenjeri hwaMwari hakuna bofu rinozvara mwana asingaoni. Mwana wakazara ndiye anozotungamirira mutaundi kuenda kunotora mari tidaira nenyukunzi. Ndinochenjeri bani? Zvoreva kuti mugeneration yese iripo, whether kune hurombo, azvire kuti mese mutambira mune hurombo. Ndosaka munhu ari kufamba nebhasikoro anogona kuzvara mwana anofamba neFord Ranger. Ndinabvunzo. Ndosaka vanhu vasanombotenga stand muupenyu vanokwanisa kuzvara mwana anozovatengera dzimba dzekugara. Hello, church. Saka uchaona kuti each and every generation Mwari une vanhu vaanodzvara vanouya kuzodzivirira vanhu vekwavo. It may be you, it may be your son, it may be your father, but there is always someone panguva yevanhu vapenyu aripo kudzivirira vamwe veshe. Avazi vese vanopiwa message naMwari. Kune one unotumwa to be a savior to the very generation that you are. And usually une nharo dzekunamata spirit ndiye anenge ari ane chedu. So sometimes kuti iwewe ndiwakatanga kunamata is not a problem.
Hello? Sometimes iwewe wakatanga kuziva Mwari is actually an indication yekuti chipenge mutsalamwe vauye kuchiedza. But titarisa generation iyi pakuone zvinhu zvichaitika. Joseph profession yake unonzi ndikapenda. Makapenda time iyi havana mari yakawanda. Ndinanonizwa. Makapenda time iyi vanoita kunonzi kutanzadzira. Ndaisheka na ngoma rezeni onzati muZimbabwe soka. Mari ngatibatsire. Vaitaridza pafoni vakatora picture yeharugwa. Ndananzi harugwa pana. Zikutengeswa dollar for chi? Dollar for two. Aiwa kuni 2 cards. Yes. Nama yasvika pakuti vanhu vakuita kutaimira harugwa. Wozisa makapa ari $200 for 2. Which means we have to pray for our nation. We will not sit back. Don't violate ice cream in Syria. We have to stand for our people. Because one way or the other we are affected. We have to pray for our nation. It is our home. Hello? Yes. We have to stand for our nation. Saka utaona kuti kapenda nesalari yake une dzimwe nzvimbo dzaasingakwanisa kupinda but asina kurambidzwa. Zvoreva kuti upenyu mari yauinayo yoga ichakutendera pekupinda nepekusapinda. Kune mamwe mashopu ekuti wega ukaenda mutaundi kuti unoshopa ndikakuterera mutaundi uzati handikutsvage mufoshini, handikutsvage munhengi, handikutsvage munhengi, ndinokuwana kupick and pay. Munhu ari padhuze ndauziwe here mutaundi. Mamwana. Chikafu chaitu chachikafu. Zvikanzi vapinda mutaundi kunodya. Ndine nzvimbo dzandinoziva kuti ndikaenda kuspare hako. Emachidza mwana weunji. Magwinya. I love Magwinya. Kubotswana vanozona ma-addicted to Magwinya. Yakusele shangu inzvimbo yakahiya. Zvona kuti life basa rawinaro nemari pane zvauchatenderwa kudya nezvimwe zvauchatenga. Kwete nekuti vaisa chikwangwani. Munongoziva here kuti Stellenbosch yandiri kutaura here ndaikuti vane umwe musikana anogara kunoku muKosi achitizvo initially vachena vakukuvagadzira Stellenbosch vachiti hakuna muboy ever uchaona imba kuStellenbosch. Saka chavanoita manje vanoti makasununguka farai vobva vakwidza price yedzimba vanoziva kuti haui. Unomatarisa sokuti mari 2 rooms mari zvozi 10,000 kuti handui. Hello? Mabhatsanogwa mega kudhara nemari. Chero izvezvi tiri pano tikati tinoda kunotenga mota hapana anombofika kuenda kuMercedes. Pano garaji rendere kuti dzinenge dzakadisplayiwa kunge mbacha hakuna anoenda iko. Dzinoenda pagamu chii. Hello? America vachirizwa. Saka utaona kuticho even nesystem iripo it's a system yakadesignwa yekuti vanhu vatema varambe vari varombo. Isystem yakaita sei? Mukatarisa vanhu vanoenda makambani chida kutenga carpet iyi takasvika padzinogadzigwa
kusitandi kune imwe shopu inodzitengesa zvikanzi kunoku ndo price yatinokwanisa kutengesera inayo. Tikati ndikati no, carpet hakuzi riko kunoku ainogadzikwa. This is a small shop. Let's go to the factory. There is cheaper. Tikabvatanza tokupa address yekufactory. Chisvika kufactory. Factory tikati ayo. Isusu tine vanhu vatinotengesera vane makambani avo. Saka tikatengesera maindividual tauraya kambani. Ukanatsa kuzvibata zvine musoro zvine sense. But wafunga kuti mabhoyi ane makambani mangani. Hapana. Kana vainawo ine level, inonzi level 4. If the company in South Africa ya black, kusina murungu 1 pakambani inopuwa level inonzi level 4. Vanobva vatoneva kuti turnover yenyu kana pagore inogona maximum kana maybe mafarisa inogona kusvika 10 million asi haidariki. Inotopuwa level inonzi level 4 yemabhoyi. Vanozati inovhara 3 years or 5 years pamberi papa. Hello? But dzavari kuti kambani dzatinotengesera idzi vari kupanana mari yega.